azvipere musha zvinoitika munyika yeZimbabwe. Noda kuti aiwa zvimwe zviro zvotosirisa panapa tinoona kuti pane nhau inosirisa inoitika kuManhize kana verengese zvainyongwa chinzi breaking locals in Manhize currently blocking Dinson Iron and Steel Company trucks in protest against degrading treatment ranging from arbitrary capture of their farming land without compensation, hunger and dust pollution. Sandapinda mashoko tiona aiwa Fadzai Mahere aiwa nevakomana opposition vachiti zvitwa the ruling party azvisirizvo. Notivwa subscribe or like or on the bell icon. Notanyora achiti this is said, why not give them compensation? Why not relocate them humanly? Surely there is a way of hearing their concerns and ensuring their dignity is preserved. As you embark on this commercial project, Sections 72 and 72 of the Constitution protect the right of property. This is unconstitutional and inhuman. We need new leaders. Ndomashikwaneta kwapana mana Fadzai Mahere achiti aiwa kuManhize vanhu vanobvisiwa panzvimbo pavaigara noda kuti kambani iri kuda kuita zve-iron and steel yanga yasvika. They are protesting but panzvimbo pacho vanhu vanga nemafarmlands avo vakutosangana nehanga. Pane dust pollution zvamuri kuona mapictures Fadzai Mahere ari achiti aiwa this is the reason why you want new leaders. Noda kuti zviri unconstitutional zviri kuitika. Chimbotodze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nezvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe nyika yamunogara. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Subscribe, kulike, channel on the bell icon.